Chichimira mzwanya nditako zivi chicha shupa chinga wea batinzu wea batinzu chini ku chini ku kwa kiwa hili pasa hali guti dati ndia nisi ya pana robot ra light on chakuno pina maike ngoti naipa Mama remba da isto bamba sandwe mucho. Mama ndi baba baba. Ah! Chita ura zwewe kana. Si kwadini ko. Ah, mwa ne bota kuda. He mari. Hanwo he mari. Kuva ni ko. Trava. Trava. Ayo hadi rwanzi sana. Munozia. Arone mota musoro kuchengeka musoro kuda kufira kwakadaro ko mwiri kuenda uko. Zvakambochishura rudzida iyoro. Apa ndisina kana mari, mara ngwe ndowaido pe. Ndandoneka mari yanga katozvimaitira mufunge patangari rishura chete, rangari rishura. Anoye. Ndokaperera mari yangu yose iko. Chinyarara. Kutasemurume. Andisina kana. Ndakangira zvino uchiona ndakadai. Mwedzi wakuperawo. Watapera. Ndakasanonerera. Kana chova icha zomanyisa kudaro mabhasi takaba don't it speed and drive. Uri hatadzi yangu yononyatso zvekuti zvina zvinomira zvakanaka. Yamunenge mango ndipazi zvinobatsirika ndingadzoka nechinja handina zvandingamboita ndine bhuru iroyi. Ai ndodzoka nemari. Ah 50. Wochingobatsirika nawo ndinga. Ai wa misanza. Saka kwa uchidina pa kwa uchizinobheriwa kwa uchizvachinyi. Kwa uchizidini. Afachingoti vana vangu ka. Jesus is Lord. Vana vangu ka. Vati. Kuti, mana sejiwe? Ndoko no mari yangu. Afachiti mari yangu mwana wangu yoona kuti mwana wangu muno akaita. Ha? Haona kuti muna ata mukamusora kawiro. Aiyo moyo wangu. Moyo wake. Aiyo. Aiyo chati. Mai mbakutsaka makuti nditorera mari yacho manje. Ndoita here nai.